what's good YouTube is boyfriend as good don't take another thing amanaka ina azikufara mana azikufara mana akarutsamwe tlaji kudaro vanhu rombo kuvunza yamanemo mafanza anozvitata itini makanyatsokwani like mupfungwa dzenyu zinonyatsorizimira vanhu vanototi isusu mpata family amanaka muzoti there's like this thing yekuti unyatsoti uyu munhu uri kufunga nemagaro munhu uri kufungiswa nepressure you can't say uri kusapota mumwe munhu ari kuuraya future dzamwana saka imi hamusi kuzvionera apa chamusiri kuona apa chimi chamungoramba muchinazo taite toramba tikuseti kwako chamusiri kuona chinhu chaari kuvhiringidzira vanhu apa chii aiwa ini ndatomboya ndiri mupisi kana totoata kana kukonefeshe nomo tikutopindura ini ndiri kutopindura every comment hamudi kunyarwa vanhu imi hamudi kunyarwa hamudi kunyarwa because hamusi kuzvione kuti alright saka test our chance iyi ndaita mboni alright let me start with this titange nenyaya ikwatanza mazaona vanhu vese vairova macopyrights tisu titopenga tisinongomutanzira ngomana ndiye anongogona kuiva macopyrights alright ngetange nemukomana akamirwa song akamirwa song nemukomana zvakanakanaka muridzi song wachona akumurwa necopyrights akuti song ndeyake akuba song zvakachena alright saka ndiye muridzi anopenga kaka munhu aimirwa song nemunhu akuclaimira mumacopyrights maevidence ndinayo evidence alright zvazvineze vanhu vese vanotora vakarwa macopyrights ndichangeisa evidence pascreen muone saka anopenga kamudzi song anopenga omupindura rafa omuzoti ndakutongezipaya all you anything orova muridzi song necopyright saka imimi haina nzviso munyatsofunga nemagari evanhu vachaitika taiti nevanhu vake vese muri masascam hamufuzi kuzoda kushamisa unozoti dofo rakawanira vanyasha dofo rakawana manumbers dofo rinoabhisa manumbers you can't claim song yemunhu kuti ndeyako nyange zvikanzi uroyi wacho right nyange zvikanzi dozama kuita sei uda kuradzira chii chaudozama kuradzira munhu aimba song yake apinda kustudio yebaby katitete wakunoclaima ndeyako munhu achiposta kufacebook copyright muna poste kuti amana unoziva kuti YouTube inoti munhu wakarowa 3 copyrights dzemasongs aitonge iwaya unopowa wakaclaimirwa macopyrights unopowa macopyright strikes ukapowa 3 macopyright strikes channel ukapa imagine wabvanisirwa channel yaover 1000 subscribers then zvozoita sei then wakutanga from zero sanokuti amana inyaya iri underrated yamunhu taurayi iri because munhu akaclaime 3 macopyrights munhu wanoclaima 3 macopyrights pachannel yemunhu utori nemweya udotouraya chande udotoparadza hausitomborera kana tsitsi udotoparadza munhu akuimbira song womba 3 macopyrights claims opowa 3 macopyrights strike channel ivharwa wofara wonoclaima kuti zvindakakusamba munepo noti song yako ndakaiposta what's that? That's fucking bullshit. That's fucking bullshit. You can't 3 macopyrights ndakuvharisira udauraya future mone vanhu taiti atori mharazi atori mhondi muvanhu anoti anorohwe kana ndasei kana chamutemba nacho manje zvindi zvake taitika amino kuti mara istupidire munhu yaikuti ndotokwanisa ade dokukarara mujaji ambotsikwa kana netrain pano he deserves kuti afunge anofunga nemagaro you can't claim song yemunhu utorozi yako what's that right tobve ipapo let's go pandiri I'm a blogger ngone 1000 subscribers you come uchisoma mabloggers uchiripota mabloggers wonipa macopyright claim and one copyright evidence bring ndinayo pa screen claim mabloggers vanokupusha vanokubvisa pamiepu woclaima ungasoretsova nende mabloggers tumadiki tuma 1k followers wosiclaim macopyright saka magedhes anosimuka sei right toswera chibira vanhu nemagedhes tirakumonetize mapages edu tomonetize mayoutube edu but unoclaima macopyright what's that? That's fucking bullshit. Ndizokupenga kanochaira kuisapota zvakadaro rateva kumuri wekumama mese ndetoa azokuvaisa ndezvekumama big time because wakona uyo uchiclaima copyright pablogger yoclaima copyright pamunhu akagadzira song 3 macopyright claims munhu anopowa strike udotoparadza kausitori kuita kana zvimafanisa udotouraya utori mharadzi kana munhu kana kutoponda chaicho kunotoponda because like hazvingomuna rinova ukezvoda uchiclaima song yemunhu 3 macopyright whatever pandiri copyright paratanga mas copyright saka vanhu vese vatisi kukanganisira ne handi pa 3 pana tsanokadzi amclaima kuti copyright amapekisa manje zichinaki saka mageto ekuroti abire vanhu here kanoti magirisa iti sei udozama nyazina sei unyazomanya zitebva nei asadzirwa futi apo okay po handi pana nyati unofula all the way kubva kuno Cape Town kuenda kuJoburg kuti unouraya future career yamwana wanhu munhu ane manumbers over 200,000 followers wosikorongonomurake just like that amana zvimwe zvivindi munenge zvoda kuipa vanhu
murame kuti simpata family yesu sapota zeno muisapota zvekumama zvakadai so izvo mana kati inatsura machora zvakawanda madona matoti mafanza ataita tepacho muri kumama mese asuka huru ratifaiti ngome session saka mamusikuone mamatizini evanhu ari kuafekta anoramba rega mugame asina kombiti kuti anoramba chikika mari auti ngezipi youtube yachona inomubhadhara ndiye kumba kwavo uri zipi youtube yachona yakabhadhara umwe vanhu inobva yapedza mari amana ndamusapota zvakamamudai so muzoti vanhu vangana rogurumuderema you have no idea kuti vanhu vangana vari kuchema nekuda kwataiti muchazoona like musi wachaviolata marights ako econtent ndo pamuchazoona kuti mufesi stupid remunhu ndo pamuchaona kuti wai vanhu vari kuchema apa taiti vanhu isi vanopenga oright its okay kazvinzi vanhu isi vanopenga vanhu isi vari kuclaima nataita ndo vari kumutadzira ndiye chibaba iye ndiye anodzidzisa siri facebook ndiye ona ndiye goti ndiye anodisable chika mari dzesocial media amana like munhu pfungwa dzako zviviri ndezvezvo kuti nyika ienda kuda attention kwacho mana nyange wamana kuda attention unayo uri kupisa uda attention uda kunzi ndiwe goti wototyiwa nevanhu vanhu totochikonomadza makamera enda takatenga ega kuti una taiti who is tight taramba maisi madebate taramba saka tatochimurenga takuda hondo yacho neyo tatochimurenga because kana uchida kuuraya makere evanhu vanhu vasi kuzvionayo kuti uri mharadzi uri kuitira vanhu kutsiki so ukaenda kuna nyaya zvezvingoti zvakanaka ndizvokupenga kazvezve you can travel kubva from Cape Town unokuenda kuJoburg kuti uyo unosvika unogadzira about more than 50 videos nananyati woda kutora mari yese vanhu they don't even know kuti Facebook inopa mari pavideo 1 inopa mari yakawanda pamwe over 200 years yakawanda unogadzira over 50 videos wakashandisa vapana wakatora verimanaso ukawatora wakawashandisa lese zvakavherifika because wakaita kuti manamba asipati pana wasiye kuti they don't have any idea kuti imari yawakagadzira mavideos awakatotora vanhu verimanaso watopara tochida ye ndatora kakapa waunoti wachika mari kuti wauti ndakuenda kuJoburg wakaspenda less than 10,000 rand kuenda paJoburg amane 900 rand ndege kuenda paJoburg mahota kunobhuka kalodge wakanobhuka zvidarika kana 10,000 rand zvakaita zvichezvo asi wakanogadzira more than 100,000 rand kwawakaenda kuJoburg namanyacho wakunoavhailita kode wakanga wasiya usina waclaimira copyright bo vakangopostawo makachikaomese mari saka ungafambira all the way kubva kuJoburg unokuenda kubva kuCape Town kuenda kuJoburg unodyisa vanhu maribs wounozonzi wanzi ye tasipende dzewe asi ndozvaungabhurukira kubva kunogeri kana kuJoburg unodyisa vanhu maribs opo vanganyanyacho kuti nemari yanga kuita pafacebook wangatanza kwafuta kuti maribs wakaendesa pakahoteli wakaendesa inde vanhu mira kusaiza mojera vanhu noita vanhu vatauri here mojera vanhu noita vanhu varoye kana kuti asi kufara madhuri esaiti asi kufara kutaura uipo hwako uchinje maitiro uziye kushanda nevanhu maefforts evanhu asi kufara kugatisataka nemukomesechini asi kumbotya kupindura mafanzo esataiti muri kumama nataiti wenyu unasonosubscribe kuti unasazoera kana kuteerera makwezi mune dongosaitira kwataiti ndokwamumamhanyi unosubscribe ndokwamumbai unoisa malike komendai mushare musubscribe asazvitorwa newewo vanokuona kwatai ndokwamunosapota ukadzorwa matumbu subscribe izvozvo iwo